Tete Olinda vakatipa a big review nezuro vaina Stana pakaitwa live ndokubva vanhu varamba vobvunza kuti kweva Tete vanga vambonyararisa vari kupi ndokubva vangoti kandira kepele Juve takabva tangoona kuti mukomana waizviti ndiri skoko phela mina ngipete aiwa hapana chakabata Tete Olinda wavo moyo wakatomera pawakamera pacho pa 40-year-old teenager. Welcome back guys. So nyaya yedu yakamera yakadai kuti life yavatete itori TV yedu, our entertainment. We are all here for that. Hope this time hapana anochema. Tikambofunga kuti gore riya vakachema guys vakati havasi kuzombodzokera zvachose, but anyway vanodzokera chete kune ichocho chacho chakava rwadzesa. Is this really good kuti udzokere kune ex inenge mukomana Stana anozikamwa kuti anobata basa pano nepapo, but anyway vasi kudzora chimbo guys. Hapana chavakangotaura, vakangoisa zvavo picture ravo ndokubva vazinyararira. This also followed ma allegations akabva kuna Tatelicious ekunze musikana anga akanyararisa nekuti ari kufighta cancer, but aiwa zvaradza kuti hapana cancer ari kufightiwa. Musikana, she's alive and thriving. Ari kutoita zvinei naye atori pahanimunu allegedly. 2023 takambonze muna Machi paya. I'm announcing with a heavy heart that I've announced I'm walking away from my marriage. I have loved with my soul and I've forgiven so many times that ndatozonetawo. I will not get into the details that has made me reach this decision, but I want you to know the decision has been a very difficult one. Walking away from my husband and my best friend. You fight for your marriage. You don't fight the person you want to stay married to, especially when you are the one in the wrong. So kubva ipapo marriage ya Olinda, yes vakaedza kusunganidza, asi waitoona kuti aiwa angori ma spider web ari kuedza kusunganidzwa nawo matishu chaiwo hapana chakasimba. Takazonzi zvakare muna 2024 umo Stana wakakanda tukuma picture achiratidza kuti ane mufaro vana rich ante. Guys, the happiest she has been, it has always been with the Stana. So isusu tiri kuti kana vafunga kuti vadzokerane vaite zvavanoita, aiwa isusu tiri pano kungoti yes kotiri chiko kuita best girl wa Olinda kwakaumaka. Nhasi tasonesa mangwana tabvarura takuchingogara hembe dzakaainiwa nekuti tinogona kungonochatisa anytime soon. Gore riya zvakare vakarambana na Ngomo pasina nguva vaita zvakare remarriage. Ndozvatiri kuti vana madam boss kungogara vakangosunga zviuno nekuti anytime kunogona kungonzi chiuyai musaine zvakare. So announcement yakaitika kuna na 30 March uko 2023. Nguva yese iyi vanga vachimboedza in and out. Tikazonzwa kuti mukomana akugara ega. Pakazombotaura zvakare kuroyana kwakuitwa netimu remandevere richiedza kuwisa Olinda. So unotoona kuti this marriage was toxic. Saka kana vangofunga kuti umwe naumwe kwake aiwa zvakanaka, isu tichange tiri pano tichingoentertainwa zvedu. Do leave your comments on what you think.